kusvirwa kwandakaitwa naPlumber waishanda pamba pangu mutoilet. Zvakaitika ndezvekuti inini ndine murume wangu nevana vangu vaviri. Saka Mwari akatopafadzawo tikatenga kastendi kedu. Saka takasvika pastage yePlumbing. Ndine shamwari yangu yandinotamba nayo inochimushawai wakatopera. Ndikaenda ndikati bururu, sinzi makadi makatoitiwa plumbing yenyu yakanaka isina problem. Ndaikumbirawo nhamba dzani dzaplumber wenyu. Zvikanzi alright, bva toni panhamba dzaplumber uya. Andipa nhamba dzaplumber uya, murume wangu akauya kubva basa manheru. Ndikati ndandatsvaga nhamba dzani dzaplumber idzi. Murume wangu akati alright, zvakanaka, rega titiiti mubati. Tobva tatobata baplumber uya, bva wadaina ukati tatovapa madirections. Tikati musvikewo mutiitire quotation pamba. Zvikanzi zvakanaka. Waplumber wakauya zveshuwa mangwani. Vakasvika ini ndiripo, baba vangu vatobuda zvo vaenda kubasa. Vasvika vakabva vaita maquotations avo. Aita maquotations avo achipedza, zvikanzi ndadii, ndapedza. Ndobva ndationa maquotations. Tikati aiwa maita basa, chiregai timhanye mhanye kana zvaredi ndadii, ndokudaidzai. Zvikanzi alright, zvakanaka, musazondirasisa oba. Tikati aiwa kana handimbodii handimbodaro, ndakafarira basa ramakadii ramakabata pabhururu wangu. Zvikanzi zvakanaka. Waplumber zveshuwa vakaenda. Vaenda murume wangu adzoka manheru ndakamuratidza quotation. Akati aiwa iri right, sinzi tataunganidza kamari kedu. Ndobva kuti mangwani mumugadzirira tidi tipinde mutown tibve tatotenga zvinhu zvacho, process yacho idi ibve yatoitwa. Tikati zvakanaka. Mangwani kwakaedza zveshuwa tikamuka tikagadzirira nemurume wangu tikatenga tikabva tapinda mutown. Tasvika mutown takatenga zvaidiwa. Ndobva tadzoka. Tadzoka murume wangu akati wochibata chiva plumber kana uri free, ndakutomhanya nechi nebasa rangu. Ndikati alright, bva murume wangu atoenda. Ndikasara ndikafonera waplumber. Ndikati waplumber, zvinhu zvine zvaredi ndadii ndatsvaga. Zvikanzi handipei chiidei, pane kwandaa ndiri kumboita, saka ndiri kupedzisa nhasi. Mangwani ndodii ndouya. Ndikati alright, waplumber zveshuwa. Ndakabva tarara mangwani, waplumber wakauya makuseni gogoi. Vauya kudaro ndobva watosvika. Ndikati waplumber, vakatosvika murume wangu akubuda. Ndobva wangomhoresana murume wangu bva abuda, bva wasara vachidi tichitaura. Ndikanzi zvinhu zvikanzi alright, zvakanaka. Saka tautotanga hedu chi basa. Ndikati alright, waplumber zveshuwa akabva watotanga kuita chi basa ravo. Watanga kuita basa ravo day one iri. Ndakazotoenda muzvekumatime ndakuendesera chikafu. Vaitoshanda ivo vaiita nechi nomwe mukomana waita naye. Ndobva ndatopinda pai ndikaona zvangu vachiita. Ndikati inga muri kugona ndavaendesera chikafu. Vachidya zvavo ndichikomenda zvangodi vachiita. Zvikanzi handitika. Ndikati ehe, zvikanzi tinotenda. Ndobva waita second day, ndobva wauya futi, wakatouya vega musi wacho. Ndobva ndatoenda futi. Ndasvika makuseni ndikati mamuka sei pai ndichitotendera nichimboonaona. Tamuka mbuya mamuka. Ndikati tamuka. Ndobva watodini, bva watotanga kuita basa ravo paya. Vaita basa ravo, ndobva ndatobuda, ndobva ndauya kumba kukoteji kwangu. Ndobva ndatotanga kuvabikira chikafu. Ndatanga kubika chikafu changu ndichipedza, ndobva ndaendesa. Pandakaendesa chikafu, varudya chikafu chavo, ndatotanga futi kutendera nichimboona mangu vachiita futi. Ndobva wanditi mbuya, ndokumbirawo zvekubvunza. Ndikati abvunzai. Zvikanzi inga Mwari akakuitirai zvakanaka, nezera renyu iro rirakuratidza kuti mutori kuma23-24 apo, neeji yenyu nemba yamatoona iyo kudai zvakafambawo sei? Ndobva ndatongoseka. Ndikati aiwa ndimwari. Zvikanzi Mwari wacho akakuitirai zvidhafudhafu hapo, bhikozi hei isusu neeji dzedu idzi hapana chatati taachivha mulife ichichi. Baba iwawo vari zvekuma40s. Ndikati zvinongosiyana, nemaropafadzo anodi anosiyana. Zvikanzi handitika. Ndikati ehe. Zvikanzi hamunyepi. Ndikati ehe. Ndobva ndatotanga zvangu kutenderera. Zvikanzi saka baba vanoshandepi? Ndikati inini baba vanodi vanongodhilawo zvavo. Zvikanzi woo. Ndikati ehe. Oraiti mbuya pepe, oraiti. Ndikati ehe. Ndobva watodini, ndobva watopedza kudya, ndobva wasimuka. Ndobva ndatotora zvangu chi maplace aya, ndobva ndatoenda. Ndaenda kudaro zvekumasikati manje. Ndanditori ndega, mwana wangu anga atorwa nechi nekamukamu next door. Pane mukamu next door kepamba pangu anodi kanombuya kachitora mwana. Ndobva ndatosara pai, ndobva ndatoti kumasikati zviya. Ndobva ndadzoka futi kumarumzi kuya kuya. Ndipo ndandakuendesera chikafu chemasikati. Ndadzoka kudaro, ndobva ndatopinda murumu yaunga wari. Vanga vari murumu yemutoilet yekuinsut kwangu kwandi kundoendewa kuinsut. Ndobva ndatosvika imomo vatori bhizi. Ndikati waplumber maswere? Zvikanzi taswera hedu mbuya chichichi. Ndikati taswera. Zvikanzi onini munomuchichi wemone chitabhu tichaisa pachichi vachingondiratidza paya.
Tikati alright sana ndingori close nawo so amenu kamukaitika kangoitika kandaka producer ipapapo even iyo amenu zvandaka feela kubva kwa wari baba because the moyo waita kuti ngatakati tsi because insuka insu tukangu kwa toilet kati kakaita kadiki saka tatingori imomo moche tichitaura ndibva ndangonzwa ime feeling so yakangosimuka munongoziya feeling yaya kuda sexy so ndo yakasimuka ndikangoona kuti zvabata the same nani nababai wawo pokutaura kwao ndakazoona munhu atsvukisa madziso nditarise mburu yatosimuka mburu kwakudai inini betera kutotanga kuvhukura mini zvakangoitika gaizi murume imomo mo 2 minutes dzandakapindamo ndobva baba yatotanga kuti ambuya here tichichi vachitoswedera pandiri ndikati ndofandatongonyarira ndichida ikadza rangu ndobva kutosvika kudai baba vaototanga kundiseresa garo paya zvikanzi ha inani handidi kunyepa ndina kana kumbocomplain ndakutotanga kutoti ha imika tinogonosvikirwa muno zvikanzi ha kana mbuya ini handimbononoki bachichichi ini handitoziwo guys kuti chichakatongoitika ndandakatopfeka sketi paya ndandakabva ndangoita guys ndakabva ndango kuta maso na kuta maso ndubva ndangoisa brugwa pa side ndaisa brugwa pa side plamba ndobva kutobudisa mboro wakangodzikisa trouser zvika mabvu ndobva ndatobatira madziro ndobva kutondisa mboro dai apa wakandisa nyoroda vandisa ndobva ndatokutama ndakabatira madziro ndabatira madziro plamba yobva kutotanga kukoira imi guys vaikoira baba semunhu aninyota nebecheso ndozvavaiita zvezvazve munhu ato munoziva mboro pane paunonyatsonzwa kuti yaguma paunonyatsonzwa kuti apa yakaka yaguma ende tsinga dzedza dzinokutaurira dzika kuti something ndozvakanga zvaitika ipapo process yababa vakanyatsa kutsima ende vanga vakandida zvokuti ndakakutama kandakabatira madziro vakandibata kadza so rimwe roko rakabata westi munozenda itonga nichapeteka so unga vachandiisa panzvimbo one day vachiita basa rao ende ndakanyatsa kufila sexy papapo because vaiita nesimba zvezve munhu uyo atori kuda chinhu chake ndozvaiitika ipapo ndidzwe makomenzi awo akanditaurira kuti baba vanga kugara vakazvironga but ini still inini semunhu akanga atonakirwa hapana zvakazomboya mupfungwa dzangu vakakoira vachitaura vachikomenda guys ndati baba vaiita unga vachandipeta kundidzosa panzvimbo one ndigodi ndakadaro burukwa munoziya ka uchisvirwa burukwa riri paside pane dzimora rinombodzoka kudai kuita serovheringidza mboro dzichitaura kamoni dzichidzosera burukwa munoziya gaizi padzakatunda ka spemu rakaita kuzara papendi rangu because pendi ndandakaisa paside ka kuita kututa pendi kudai kuzadzwa kudai so ndobva ndakanyatsa kuona kuti babai ndobva ndatoramba ndakamboita kakotamba because vaindipeta guys saka pandaizama kuti ndistretch because the more taita zvinhu zvikava kwakaita kundipeta so ndobva ndasimuka pandakasimuka ndakaona rume gururu kuti maziso aita kutsvuka kudai richiita kukutira misodzi zvikanzi thanks wandidi ndanakirwa munoziya ha ndasana mbodi ndambosangana nazvo ende zvinhu zvaitika pachi ndatoshamisika kuti magetsi abata sei ndikati feeling inonge yangodi yangoenderana zvikanzi hamunyepi bambuya because ndine imwe futi partner ndakatomboita nayo izvozvo ndobva ndakaona kuti baba vatori basa rao ndobva ndangoti woo zvikanzi ehe ndikati iripo ndobva ndatovapukuta paya ndobva ndatozvipukuta hangu takangosvirana mutoireti imomo mavanga vachiita uchikuplamba ndobva ndatobudamo asi kutaura kuchokwadi guys inini hangu akusi kutanga kuchiita murume because ndakatombosvirana futi nani nawabhiridha wanga vachivaka imbai saka hazvina kuita zvitsvapo ndakasvirana naplumber saka ndakabva ndangovataura ndikati keep secret please because inini imba yangu zvikanzi inini mbuya ndombodaro because ndotoziva kuti zvinondikwadzisa ende ndogonofa murume nyakaziva ndozvadadi zvataita ndikati iripo guys kutaura chokwadi ndakaenjoya sex yaplumber ende murume ane mboro yekutika ndekandakanyatsonzwa kuti haana zvake mboro inotyisa but anogonoishandisa nekuti kana ayapa nguva yacho anonyatsa kuiita sezvainofanirwa kuita anoishandisa zvainofanirwa kushanda because ndakaenjoya guys akaita kaita zvedu maminetsi mashoma but ndakafila kuti ndasvirwa munoziva guys pane vamwe varume kutochisvirwa so vane kamuka kunetesa nengo kunetesa mboro zvekuti hauzomboenjoy even aine zidanda remboroka unonyatsonzwa kuti plumber uyu haana zvake mboro ini murume wangu ane mboroka but ndakanyatsa kuona kuti value yemboroka kuti kugona uishandisa
ukaita mboro hombe usingakwanisi kuishandisa kazvinodhaka. Ini murume wangu ka, handingati zvangu because munogona kuti chihure nekuti ndakazvira naPlumber. Pandakanyatsa kuona kuti avaPlumber vaka vanoziva kushandisa mboro. Ini murume wangu anekamuka kuneta kakulezera so. Saka apa ndakanyatsa kuona kuti ya ndashandwa because ndakasara nhengo yangu yanika kupisa. Even vanakaenda kunogeza pacho ndichiisa mvura inotonhora kudai. Yakatomboita kuti chose yane maronda akaizika. Plumber wakandinakira endeka vakanyatsa kundiita zvekuti ndekandaka experience zvese izvi zvekuti ndakanyatsa kuziya the value yekuti mboro kukura kwayo hakusiko kunaka kana kuti mboro kudikwa ndopandakatozvionera because ndichienzanisa mboro ya plumber ine ya baba kumba kwangu ndakanyatsa kuona kuti baba kumba kwangu vane hombe but vakachekwa nekuti ii yainyatsa kusvika kwese yanga iridiki but yakaita zvekuti ndakanyatsa kufila kuti ndaita sex guys.